Right, muri Zimbabwe tiri kutaura kudai so pane information yapinda kwatiri right now iri kutiudza kuti pane zviri kuitika mukati meZimbabwe. So tose tiri kuziva kuti right now mapoliticians ari kuvhunduka, havasi kuziva kuti future yavo yakamira sei, havasi kuziva kuti Mnangagwa regime ichasurviva here, because you see the problem right now ndekuti if you are caught up in this mess uri mukati mepolitics, maybe ndiwe ziyambi unenge uri papoint iyaya yekuti uri kusapota Mnangagwa, wakatosapota Mnangagwa, wakatosapota Vision 2030, and unotozikamwa kuti uri munhu weVision 2030, but at the same time you are not sure kuti Vision 2030 ichabuda here. So unenge uchizama kuita maplans ekuti kana ikatadza kuzobuda mangwana urarame. So muri Zimbabwe ngatitaure about praz re certain politician. We are not going to name the name right now, but toda kuudza chii chawanikwa kupurazi iroro. The reason why tisiri kuzokuudzai the name right now is because no one is sure kuti ipurazi rake here, but purazi iri ranga richiitwa mainvestigations. Vakomana vemilitary police vanga vachitevera vachifamba vachiita zvavari kuita, so vaendako vanosecha kupurazi iri. Zvawanikwa ikokoko muri Zimbabwe zviri kushamisa inside the political arena, inside the military circles right now muZimbabwe, zviri kushamisa munhu wese. So vakomana vakatanga kuona mamoves around 3 months ago. So there have been matrucks ari kuinda to that certain place, ma-SUVs ari kuinda to that certain praz. It's not a place, it's a praz. So vakomana vakaswedera papurazi riya vachiita mainvestigations ndokupinda vachida kunyatsona kuti what's happening papurazi iri. So papurazi iri pane warehouse 3 akakura esimbi akavakwa handiti, and then matruck paanongopinda anongopinda and then opinda warehouse, like matruck atiri kutaura zvemazigonyeti mazikuru, no, malori, tikutaura marori right now, marori awa marora. So marori anga achingopinda paipa achibuda achipinda paipa achibuda. So vakomana vaizama kutrace kuona kuti who is connected to this farm, who is the owner, and as of right now the information iri kuti owner is one of the big politicians weZANU-PF ari kusapota ED 2030. Top. So vanofungira vanokwanisa kungofungira vanofungira, but right. So vakomana vachitevera matrucks aya vachitevera ma-SUVs vakabva vaidentifya kuti something must be happening, because pari kubuda pari kupinda matrucks and then obuda nemabox and then popinda chichi. So what's really happening? So in fact matruck ari kupinda nemabox onosiya mabox aya obuda asina chinhu. So vakomana vachitevera nyaya iyi military intelligence, military police, right, vachitevera nyaya iyi iitanzwa according to General Takawira, retired General Takawira, remember nema insiders, right. So vakomana vachiita vari kuita vachitevera vachinoongorora. What they have found out is that inzvimbo pari kuindiswa, so mabox anenge achipinzwa ayaya, it's raw, it's like ivhu rine goridhe, matombo ane goridhe ari kusvika mukati muya ogayiwa and then votora pure gold raw packagwa, right. So ruda kuti munzwisise, vakomana vakapinda usiku ndobva vapinda vachiita mainvestigations ndokupinda kuya magadhi asiri kuona, timu rose repapapa risiri kuona zviri kuitika. Vakomana ndokuongorora ndokuona kuti mune gold risingambobviri, gold riri mabhazi riri kuiswa pamasides. So now information iripo muri Zimbabwe ndeyekuti it's not a one man's project. Iproject riri kuitwa netimu Mnangagwa iro vari kuzama in fact kachiti Mnangagwa tiri kuti Mnangagwa himself, but kuti Mnangagwa faction, because Mnangagwa wouldn't want people to have plan B. Animuri pabata Mnangagwa pachake haadi kuti timu rake iri maministers anayo etc vari kupusha Cape 3 vave neplan B. They have to only have one option, push Cape 3. Cape 3 must win, tofanira kuenda kumberi kusvika 2030 and beyond, otherwise muri kuvharirwa mujere kana kuti muri kubuda munyika muchitiza sana Jonathan Moyo sana Saviour Kasukuwere. So vakomana vanenge vachitamba mesi dzavo in the back door, because vakomana vari kuziva kuti there is so much resistance in the Zimbabwean government right now, in ZANU-PF itself, in its structures, including the military. There is so much resistance, there's so much people who don't agree, who don't want 2030 project, who don't want this Cape 3 nonsense. So vakomana vachiona izvozvozvo vari kuita plan. So plan yavo ndeyekuti vakomana vari kunzi vari kugadzira gold. So why then
matruck achiuya neraw, why vasingagadziriri kokoko like kumine kwavari kumaina. Apo ndo paunotanga kuona utsotsi hwehuchiitika. So murezimbabwe tichiri kutevera this story, tichiri kupresa, takadzvanya comrade Takaura, but comrade Takaura izvi ndo zvavati right now, ndo zvatakupakurai. Stay tuned pano pamuzinda wevanhu. Thank you for watching.